kana ku breakana. That's when hello. Hello, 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 hello. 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 Maswera seiko. Ini ndambo boyekana zviya zvandataura zviya zvisva zvichitika pa life ya nanchingo respecta chet kuti ndanditori territory yevandandi pabasa pevanhu. Handiti ndandiri pane vanhu vanyarikana uso. Ndosaka maona ndakateramera ndakadzikama. Handina kudauradza upenzi hwangu kana kuboyekana. That's why maona ndaramba ndakatolerate. Saka gaizira ndokumbirawo mundide take rovanhu ava. Vanyatsouya izvezvi muchinyatsovaudza kuti zvanzi nasi waga chiuyai manje ndakuvingai ndapa territory yangu. Ndatopo pano panoswaga ndozvamukutoona izvozvo. Ndatoboyekana nezvanga zvichiitika izvo. Iwowo masimba kana watumwa namaititi kana watumwa nadzodza kana watumwa namaititi kana watumwa nadzodza uku ndinzwisa iwe mhata yako wanzwa here iwe masimba. Iwe ina ndina mukoma ndasisa ndatiita ndida bhudhi ipo pano. You get me? Don't ever come and disturb me here. Mukundinzwisa zvematuzvi zvenyu zvamune muchitoita ipo paipaka ndanchitozviverenga ndichikuona izvangu pandanga ndakadzikamira bhosi ndati pabasa ivanhu imi munongozokana uri mubeauty pala inzvipo yakanyarara kai inzvipo yekurelaxa yekunyatsofila mari yangu motonditadzisa kutofila mari yangu nekuda kwezvisina nebasa rese iwo masimba ndati mhata yako ziva zvekupengeswa nababa vabhanda vawaichallenja nezvisirizvo duzvi kana watumwa namaititi vana maititi hamutambire kuno vana dzodza muye muchitambira pateritory yako kamutambiro ikako. You understand me? Ndatokurespecta because I knew kuti papa ne zvasvitoitika ipo pai handikozoratidzi mabasa angu nekuda kwokuti ndee ndiri ipo pai panzvimbo isiri yangu saka ndauya manje chivatega ivana mhata matushi kubva kuna maititi masimba iwewe dzodza newe meki handitambwe neni nenzira idzodzo shamwari ndambokuudzai ndingati musanyepera dzinjuzu dzenzo njuzu dzematuzvi njuzu dzekumukuvisi kumasuweji ekucape town ndozvamakuda kuya muchida kuita kakuda kudzungaira pateritory. Hey guys, ndati nditegerei masimba acho achitoya pano manje mhata yamai vake handisei ndakamupengesa kai ina handipengesa iye masimba. Iwo masimba ndati duzvi rako wandinzwa duzvi mhata yakaora ziva zvekupengera ikoko kwauruko kwawakachallenjewa navabhanda ndo vakakupengesa go and ask for forgiveness. You get me? Zvekuya muchida kunyepera kudzungaira panapa ndakambokutai ndikati guys ndina kupedzerai ndanyarara zvangu ipo paipaka ndanchitoona kuti hazviite kuti ndinyatsoratidza unhu hwangu kana ndaendawo kumashamari kana ndaendawo kunoitawo zvandei ndavinga ikoko because haungopengerika pese pese. You know zvakafanana nadzodza vana masimba vanga vachingopengereka nekuda kwekuti they took advantage kuti ndandiri bhizi ndandiri mubasa mevanhu hapana pandaizoratidza upenzi hwangu ka hapana pandaizotanga kuita noizi ndichipopota ndichipengerai mi saka asikanaka iwe masimba. Don't ever play here. Don't ever do this again. What you did is very, very wrong. Unonipa advice yechiwe. Wakahura neni here unonitaura kuti you look sehure but hausi kushowa apa chihure changu iwe handiuyi pano kuzotsvaka varume iwe duzvi wandinzwisa handiuyi pano kuzotsvaka varume hesi judi. Iwe mhani zvakafanira vanhu aya kuna munhu anokuda kukukanganisa zvimwe zvinhu zvine zvichiitwa nemunhu iwo maititi asindiwatuka masimba ndosaka ndakazobvudza ndikati mukada kuendawo panapa muchiuya muchida kunditsvaka ka muchiuya muchida kunditsvaka kamutsvakire kaka muchitumana namasimba imimika ndimi muri kupenza namasimba kuti vaite masaskam muringe muri pamusoro nekuda kweutsinya hwamune muchiita wanzwa. That's why I don't go out to my ears, man. Simbari matushi. Ina ndui pasina light kai. Dino uya pane light. Wanzwisa. Masimba. Zira shoku mkuku kwa wako kwa kubata meno mkuku. Iko kwa uriko. Mkuku wako kuti light rasho alishonya to uri zifesi yako. Wandi nzwisisa. Wandi nzwisa. Andi pam peace when
newe putsak uri duzi musatanyoko basa rakachaira kurelisa mama manjori ako nekuda kwebonyora ronda kuita neni shuwa ungade kundi atman uchindita ungafuwa ndikanyenga nene weyo ungafuwa ndikanyenga nene weyo hani nyenga nene weyo ndato zvitira maone zvangu pobai kurespeta kunyara kunoita ndato zvisika ndikati unoti vanhu vari kutoniti naiwe suwaka hinda vanhu asiurika no munozoti kaisika I was just respecting ma business evamwe vanhu you understand unozoti kana uri panzvimboka dzimwe dzisingadiwo kupengereka unongodzika mauso handiti muri kunyatsondinzwisisa ndosaka maona ndakanyarara ukuona kuti kana even vanhu mafanzi angu ka atovhuna zvona naiwe suwaka uri kudzikamira kudzikamira matuzviwa handiti masimba unogeza seni hereyo unogeza seni wakasvuka seni wakanaka seni hereyo wakanaka seni iwewo masimba ndikubvunza kuti wakanaka seni hereyo e wakanaka seni ukuda kunipa maadvhaisi uda kunipa maadvhaisi iwewe tanga wasvipa advhaisi unokerwawo musoro wakerwa musoro bvisa ndebvu dzoshepeka dzasondakakudzoi ndokukunda meseni kubva kuvakadzi vacho kusvika kuvarume kunyatsonidzwisa unofanira kusheva wobvisa ndebvu dziya dzitokufiti da watotsara nemuparavaro usina kana ndebvu ubva wadesoita kunge usushushushushu wengochana ungafunga ndingaatsira tsoni iwewe unofunga kuti ndoatsira tsoni masimba ndati duzvi uri dutye chaira kukwenya inda dzinenge dzichikurumaka uchishanyaruka ziheti zvinguva nungati ndira munangapa duzvi kuda kutaura ini zisaakusangotaure ndopedzera iwe njuzi iwe kumasweche duzvi matakaora tukumbo tutetetete tunenge twaure kure kumbo risingaendirani nemiri ini ndotorina ndine musoro wakakura dzachiva ndichona ndichizokutukai ndichikuparadza ya kuzi musoro wangu wakazara kupenga kwacho ikoko but ungada kuda kunyepera kuda kundiitisa zvinhu zvisina nebasa reseka ndokumamisirai pasocial media ipapo mhata dzenyu mhata duzvi shonga kakahurikeke kambukumbuku kanonyengwa namhosva handipinze mhosva handinei naeni chizinonzi mhosva kwandiri chizinonzi mhosva chamunotaura kuti hanzi he uda kudenaise une jerasi namhosva ndite jerasi namhosva chizinonzi mhosva chizinonzi mhosva indonzi swaga swaga lala swagalicious simple noti mhosva wamunondikombita wamuta kuti hanzi he mhosva aita sei chichonzi mhosva chamuda kunotaura chokuti hanzi mhosva he udeut mhosva handina kana kombitishenda namhosva because they are not in a tie they are not at all no kamwe kamuitiro unozo kuna munhu anongori nehunhu so unongopfungaira unongomera kunge munzwa kunge minzwa so kuda kungobudikira nepasingabudikire napo kuda kuta kunge minzwa musandiitira zvauminzwa because ndokutemai nematemo ii ndokutemai nematemo pano ndokutemai musazungaire musazungaire pano ndokambozvitaura indinonzi swaga swaga lisha swaga lala ndiri swaga swaga lisha swaga lala ndoita kunge ndotapira ndoita kunge ndonaka ndoita kunge ndisina katesti so ndoita kunge ndine katesti ndozvandichori because ndogona kupretenda futi ndozvounoziva munhu kana akangonzi swaga anongoita kunge kauswaga lala kauswaga so kauswaga licious ndizvamufanira kuziva pazita i handiti zvinhu zvimwe zvakangodaro daro so ndozvaurasta rangu handiti wamunotaura wamunokombita wamunotaura kuti handokombita namhosva ndokombita namhosva ndokombita nechicha ndokombita nainhembe ii makambondoona ima ndikombite nemunhu indinofamba nepesi yangu wanzwa ndofamba nepesi yangu
No, uno zwa chandi bond ndicho kuti maitira vangu achita ini ndazongo respect yoka kuti ndandi mpa ndandi mananji kati wangu nzwara dzangu ndichiitwa mamanku wangu ndatozobuda kana massage mai ore ndichi chatozoinitwa mangwana ndotwa ma massage mozvizira here zvima massage vana kuziva vana ndingano ntaurira anozviziva zve massage anozviziva here uzvuyu angatumwa namaititu anozviziva mpengo yakapengeswa navabhanda anozviziva wakapengeswa nabhanda iyo sadiundiitira zvimwe zvinhu kamwe kamuitiro kacho kamunoita ka hazvina kunaka so hazvina kunaka so hazvina kunaka ndakudzikamirai because ndatoona kutika kuti ndipenge ndiradze kubenzi hwangu ka havaizondirespecta because they know me ipo papana paya vandondiziva kuti ndingori munhu avandondirespecta because they know kuti vani vachidhira nemunhu mukuru vandozviziva kuti vanodhira nemunhu mukuru saka kuti ndichiri kuzoshama ndikatikatika ndaibva ndaratidza ubharanzi ka handiti mukoni zvaibva zvaratidza ubharanzi ndosaka ndabva ndakuti kuda ndasekera kana ani maona kakuekta kandakuita kasoka ndaekta pachikuru paya ndobva mufanira kuzva kuti swaga ka ani vaitozva zvinhu zvake papai handisi swago matuzvi iko wataurawo nekukati yes I respect your name wazvitaurawo nemasimba kukati une zita une look it's just in you unga wataurawo nenamuna munzwi here masimba wana ataurawo nakati zviri mauri wakatongozvarwa nemalooks azvo wakazvarwa netarendi racho mamunzwi wana achitaura tonyepera apa achidawo ndipindapinda kamwe kamupindirozo ndozvandisingari izvozvo izvo iwe Casper iwe uri kuda kunyatsondiudza kuti kudiwe chimbanyatsondiudza kuti chauri kuda kunyatsondiudza chauri kuda kundiudza kuti ndashinga unondiziva naiwe Casper unondiziva unondiziva here iwe Casper unondiziva unyatsondiziva aiwa ndapasana zvenyu andinga achitoona kuti ari kubhoekana gaaiendisa mwani but andinga muda kuti ndikuvarire mwoyo moda kuti ndikuvarire mwoyo moda kuti ndikuvarire mwoyo here nhaye asikana ndotobatabata because papakazara mamero paya ndosaka mugona ndikubata metiti vacho vanga varipo vanga vachida kuzvidisa ndikubata jodza ndikubata pane vanhu four up vanyanya undibhowa you understand uyu zvokuti munhu unongo that's why ndichizoramba kuedha vanhu paya mazviona kazvandorambira kungoedha vanhu manyatsozviona vanhu vanongokanganisa so uri kubika nyama uyeobva uya nederere wakuda kubika okura rekunigeria papeji pavo duzvi inoita zveuokura ikoko hapana anomboku hapana anokutadzisa zveuokura hwako hapana anokutadzisa zveuokura inda unobika okura yekunigeria inenge yazaraswa nyama chii zvese ndoya unoda kuuya uchibika panapa no handisi kutuka mafanzi ndiri kutuka avo vanga vachida kundiitisa hana basa kukunyeberenga akangoapologiza wani pamura ko ndikutaura makuhu herei aripo anikitina wacho ndikutaura makuhu herei nhaimi ndikutaura makuhwa akanga atoona kuti ainoka mabaundaries asiriyo tikataurirana bhoo kuti aiwasawiraka pakutamba hatizotambi tichidaro kakuda kuwatisanaka ndikati aiwa chokwadi handina hakuda kuzongoramba ndongoitani unozva kuti ndosaka ndati ni munhu akandikumbira sorika yes ndoaccepta
andisibenza ndingarambika kukumbira masori emumwe munhu kana andikanganisira because kana mwari chaichaiwo kwamuchisorika anokuregerera nani musade kuita imimiiwo sabhina iwo ndokurespekta wani musade kuda kurwisanisa vanhu uri munhu mukuru iwe wai kuda kurwisanisa vanhu wai kuda kupinza nyaya yaketi naye ndikungotaura yainozikanwa nemunhu wese papecha wai uchida kuda wakuda kundipinde newo futi sadaro uri munhu mukuru iwe hausitombori zera rekuda kukonfyuzika pana hausi zera rekuda kukonfyuzika pano iwo sabhina please ekta unge munhu mukuru ekta unge chembere dusvi usade kudaro usatombode kudaro usade kudaro manjani kutyi nei uda kurwisanisa ndikutaura chokwadi chandikutaura nhaimhaime uda kundisase ndikutaura chokwadi ke kuti sabhina akanga akuenderera akazoona akandiudza kuti swaga sori for what I did simple ngatitaura ngatitambetese paukama ehe ndosaka ndati iwewo sabhina usadaro simple usatombodaro zvako handisi kuda kuti uri munhu mukuru neni tatsvanichitina ndipenge uri munhu mukuru saka haufanhi kuda kuita zvimakomendi zvokurwisanisa vanhu tigadzirisa vana ita kunge mumai kubva kune masimba maititi vese vanga varipo vachinyepura vadedzeya mazoti mazovingwa nemhondoro yekutuka yokutuka indokupedzerai musatanyoko mbwa dzavanhu mbwa mbwa meso kune mana we muchida kuzvitisa no sabhina nga indoda munhu ngai ita zvinhu zvinoendera needi yako dzidzisa vana tsuura vana kana vachikanganisa dakutoenda kuna uyu kuna iduzvirism strict kid irekureiwa nababa bhandai navabhandai dakumudza kuti iwe kamutambe kwakuita katafoni katakulive iyo ini ndinokupedzerai mainini sabhina handisi kuda hangoenda ikoko but ndikungoti thatsoi ndo zvandakanetserana naketina unozoti sometimes ii ndinotoona mae hapana munhu wandisingatarisi vhidhiyo yake malive evanhu ese ndinototeerera but handikomendi handitauri because ndoona kuti handizive kuti munhu achafira sei pane zvandinichitaura thatsoi muchiona ndichingonyarara inina ndakakufunda ndikati anotaura kuti ndinomukomendera ndichida kukanganisa zvinhu zvake munhu ndiyani vanhu vakandipupura kazveshuva siwaga hadaro handidarei but vana sabhina vada kutorwisanisa nokuti ndataura zvaketina ndakotaura kuti ketina akanga akanganisa uku understand ndiye akanditsvaka akandituka akandidida akandaitozviona sezvandakuita ndinemufiri kumboti ndombotsikamira so ndonyatsoona kuti no man madusvayaka auda kunyatsoenderwa ndiri paskiri chaiko chaiko ndo zvandaita izvo kuti madusvese angaisitaura handina kana hwana wandikuona handina kana hwana wandikuona pamadusvese anga akazara ita kunyepera kuconfusia mazimhata evanhu sure inechoya chachena kuti mberemberembembera handachoya chachena i handina choya chachena iwewe hanzani iri dusviri iri ava vane masuweji ekuningi vane njusu dzekumasuweji vane njusu dzekumasuweji mandinzwisisa endai munoita zvenjusu dzenu dzekumasuweji uku njusu dzekumasuweji hatidzizive njusu dzakadaro toziva njusu saka musauye muchida ispecialise wemikiga
And this study can get to view, there are two so old hey, one bono wash to Tukiswan at Joto, as she took and got hey, you wouldn't be great. It's a very big way, you love to start cooking his can a man. See, chamber, I could be way. See, chamber, I could be. See, chamber, mama. See, chamber, and then you say, you come a switch. So I don't see this. Njuzi yako kuma suwezi ndo ye mpagura kuirobe shokuti ino notini mikira ikano uru ikano chokira kuma suwezi kwa yaka apfa ndo ye mpagura njuzi yako kuma suwezi njuzi chua ungade kutuka ene munesta rangu ungade kutuka ene munesta rangu kana wade umtuka shechungo sana wakati umuta sesu waisi wawai mpa mshonga wadu mtoaji wechungo chanja kwa yocha wakati chawaita uchua shitora mshonga kuchura wa mpa ilo mchipese laino kuchue niko wadu kujipete laiko wakuta upiza sara suwaka utisai kwa minushira na umkojo ndino kurita ndino kurwa njusi yako ikatukira wa masuwe chive mata yu fesi yaka uora uri mata njiti uri duji nonsense kao bitch kune zume zume shangu wana so kutisha shitisha kana mwa wako nifisa kwa chuti njine njusu ya sika wakata za unakua wato chuti njusu yako ndeku masuweche masuweche u Cape Town anga angu tukuko anga zokadziswa ndopa makatorana na mhosva angaita zvinhu zvenyu handivenge mhosva ina ndinei nai because handabasa nai anondi promoted nomuvengera chi ndinei nai ndiyakandibetsera kuita zvinhu zvangu pano ndokuita zvinhu zvangu ndegenyu saka wamutoro kuti hanzi ye ndovenga mhosva ndomuvengera chi ndinei nai ndosangana nai kupi ndebhizinesi rei nai munhu wandaitofanira kutonyatsotama kwikwi naeka wokurwa naeka nzi uyu wokuzokumbira regerero marimwe zuro ndiyo wandaitofanira kurwa naye because at least anotengesa mawiki anotengesa wokuruka tiri mufield rimwe chete ndiyo wandaitofanira kurwa naye but akatozoona kuti no akanganisa handiti akauya akachiswaka sore zvako I didn't know kuti uchabhoika namai ndaitongoda kutongokudenhwa kuti chete ndikamuti uya kumbira regero akauya akakumbira regero wa the next day you saw it saka hapana hapana ngatisambetese tichairana usada kuya uchida kundidzikisira pamberi pemafans angu inini no sadaro vana sabina sasabina uri munhu mukuru saka usauya uchida uri kusanza vanhu tigadzirirana sai itange munhu mukuru chete ndozvanoda kutaura saka pane vanhu vese avo chiregerai kahunika kekuda kutonge ava vane njusu dzekumasuwecha kahunika kuke njusu dzekumasuwechi ndozvandisingatodii because ndoidzosera kumasuwechi kwayakabva uzvi ndinobhoekana wambobhoekana so vese yakagomarara nechirwere ito bhoekanai bhoekanai especially ndikazoshuta kudai shavi razonobva rabata hanzi ezifi hakutseke futseke ndakutaura kuti sabhina uri mwangu handiti ndotokufarira ndotokurespekta samai because ndei 26 years times 3 kwauri handiti saka ndiukaona pandakanganisa kuona pane ibva watogadzirisa vanhu iratidza vanhu kuti no ndini mai tokundiona nasisimeri vanhu rotokuitita kutosimudzawo vanhu kuningisa basa ndekuda kungonyonganisa kuda uri kusanisa vanhu munhu wechikadzi mukadzi mukuru zvasingadi izvozvo saka nematoidzura nyaya yachoka haisadaro
katisa dara nui kazi upenya udugdaro life ya udugdaro shaka ipesu.